Chitsauko 7. Jekanyika anetwa mubatwa wamambo chaitezvi. Mushure mezuva raakaramba mwanasikana wamambo Chipezvero, Jekanyika akazobudirwa nezuva, apedza mitunhu mizhinji kwazvo. Akabva mumuzinda waChipezvero nezvombo zvake zvaakabva nazvo kumusha kwake, musi waakapoya mugota make. Haana kana kumbotakura zvake kambuva kokudya munzira. Akafamba achidzika achitevera rukova, achipfuura nemumasango akange aine miti yakasiyana-siyana, yaiti muunga, minondo, mipfuti, mibvamaropa, mishamba nemimwe yakadaro. Aingofamba achitevera tumakwara twemhuka dzesango. Usiku hwose airara akazvisungirira mumuti kuti arege kudonha kana akotsira. Zvokudya aitozviwana munzira imomo, kudya kwacho kwaingove michero yesango. Akatangisa kufunga kwaangawana baba vake, ndokuona savakanga vava nomusha mukuru kwazvo. Akafungawo kuti kana vaiva nomusasa, musasa wacho waingori mukuru-kuru. Haana kumbofungira kuti baba vakanga vari pakamusha kadiki-diki. Zvakare haana kumborasa mwoyo kana kufungira kuti angashaye baba wake. Aifunga kuti kana achinge avashaya aizosangana namachinda avo chete. Ivavo ndivo vaizomuudza kwavakanga vavaviga, asika machinda acho akanga asingavazivi. Baba vake aizovaziva negabwe rakanga rakanyorwa padundundu ravo. Kwamasvondo akati Jekanyika akafamba asina kana kumboona musha wavanhu. Muviri wake wakatangisa kuneta nokurwadza zvakare. Ziya raibuda rakanga riri rakaoma kuti gwa. Munzvimbo dzomuviri dzakanga dzarohwa muhondo yamupamba washe makanga mava kurwadza kwazvo. Pakatangisa tsoka kuzvimba, ndipo paakaona kuti haaikwanisa kuramba achingofamba. Paakasvika pedyo nerukova chaipo, akakumba michero yaaikwanisa. Apedza kumwa mvura, akakwira mumuti ndokusvikogaramo. Akaswera arimo achizorora zvake. Zuva rakati rodoka, akaona magora ava kuuya zvakare. Rimwe rakabva rauya rikasvikoti mumuti maakanga ariziva. Meso ake ndokuti naro guu. Ndipo parakabva robhururuka roenda zvaro. Mukomana akatangisa kutaura ega. Muri kuzvinyengedza zvenyu, muchatevera mukaneta, nokuti kwandinoenda kure kwazvo. Kana muchida kumirira kufa kwangu, muchamirira kwenguva ndefu kwazvo. Sva. Magora akati dzvamu, mwanda kumbururuka. Zuva rakadoka ari mumuti, kwasviba akaburuka akandomwa mvura. Apedza akadya maroro maviri makuru-kuru, ndokudzokera mumuti ozvisungira. Pakare napakare akabva ati pfodo kurara, achangoti batwe nehope. Akapeputswa nedanga ramapere raita maonyera, sokunze kwakanga kusati kwanyanya kusvipa. Mapere acho akabva apfuura nepedyo pomuti waakanga ari. Akaziva kuti mapere haawanzogara kure nemisha yavanhu, uye zvipuka zvacho hazviwanzofamba kunze kusati kwanyanya kusviba. Chokwadi, akaita sekunge mashura, okuti dzimwe nguva kwaienda kwakanga kusina kunaka. Akanyatsotarisisa mapere aya, ndokubva ataura ega. Hamheno pane mbudzi hwai kana mombe dzinoda kubatwa izvozvi, imbwa dzavaroi dzapfuura. Akabva asvipira mate pasi. Kwakati zvino kunze kwachiti zvii. Akabva aona kutaima kwakamoto kakanga kari pamusoro pechikomo, kachingunobvira karipo. Akaziva kuti aitofanira kuramba ari mumuti, nokuti kana uri muzinda wamambo, haifanira kusvika usiku, sezvo misha yamadzimambo yose yairara yakachengetwa. Akafunga zvekurara zvake imomo, kuitira kuti agopfumoenda rechimangwana kwakachena. Usiku uyu hwakamuitira urefu zvisina anoziva. Akanzwa kuchema kwakasiyana-siyana kwemhuka neshiri dzesango dzinofamba usiku. Kwava kuedza, matendera akatangisa kuimba nokurira. Jekanyika haana kuzvida izvozvo, nokuti aiziva kuti kuimba kwawo kwaiwanzotungamirira rufu rwemunhu mukuru. Izvi hazvina kuita kuti mwoyo wake ugare zvakanaka. Akatangisa kufunga danga ramapere rakaona nezuro kuchangosviba, zvikazoteverwa namagora, zvino matendera. Haana kuziva kuti moto waakanga aona waiva wei. Haana kukwanisa kuziva kuti waiva musha womunhu here kana kuti wedzimudzangara, nokuti pakabuda zuva akaedza kutarisa kuti aone dzimba akadzishaya.
akabva atangisa zvekutaura ega. Ndiri kutsvaga baba vangu, saka handina kufanira kutya. Kana ndikatya ndinovaona kupi, kunyange uri musha wamambo kana wani zvake. Ndinotosungirwa kusvika ipapo chete. Mushure mekutaura uku, akaburuka ndokusungirira nduni yake muchiuno opakatira dati. Ndokubva atangisa kufamba, akananga kwaakanga aona moto uchibvira. Kumeso kwake dzakanga dzangova ndebvu chete chete, uye akanga achiti zvii kusviba napamusana pezuva. Pane ino nguva makumbo ake akanga ava nani, asi nzara ndiyo yakanga yamubaya. Akafamba kudzamara asvika pane chimwe chikomo, ndokukwira kuti aone zvaiva mberi kwake. Asvika pamusoro, akaona mberi kwake kuine dzimba zhinji zhinji dzakange dzakatenderedza chikomo. Kushure kwadzo kwaiva namakomo makuru kwazvo. Pakati pegomo rakanga katenderedzwa nedzimba neirowo raiva akakwira, pakanga paine karukova kakanga kari pasi pasi, kakadzika kwazvo munyika meizvi zvikomo. Akatangisa kusendemuka, achidzika nechikomo chacho akananga kumusha uyo. Matombo akatanga kutsedemuka, aiona achikungurukira mberi kwake. Zvakare, matombo acho akandodzinga makudo akanga achinonwa zvawo mvura. Makudo acho akabva amhanya, akananga nokwaibva matombo, kunova ndikowo kwaibva naJekanyika. Paakangozviona, akatora dati oisa museve waakanongedzera wakananga kumakudo. Akanga atove kusvika paari. Kungozviti bamama, makudo akati mwanda kutiza, akabata kumeso savanhu, achitya kubayiwa. Akadzorera museve wake ndokutangisazve kufamba zvakare. Zvaakasvika parwuri, akaona kuti kakanga kasiri kakova, sokuona kwaakanga aita pakutanga, asi kuti rwaiva rukuru kwazvo. Akabva aziva kuti rwaidira muna Zambezi. Akatyora bazi romufenje wakanga uri kumahombekombe okutsvanzvadzira kutsvaga pakanga pasinganyudzi. Akada kuheturwa, asi akaramba akasimbirira nebazi raidzikira pasi. Akati ava pakati, mvura ndokubva yasvika muchiuno. Ipapo yakanga yava nesimba guru, asi akaramba akashingirira. Aiita zvokuzvivatsoka kuitira kuti asatorwe nemvura. Akatora nguva ndefu kwazvo ari pakati porukova, asi pasipo hwaro hwarwo hwakatangisa kukwira. Mvura yakatangisa kuita simba shoma kudzimara abira. Achangoyambuka, akakanda bazi riya kwakadaroko, ndokuisa dati nemiseve pasi, osunungura tsvimbo yakanga iri muchiuno. Akagara pasi, otura mafemo. Achangoti pasi go, akanzwa, mira ipapo, urambe wakagara kudaro. Ukangozunguzika chete, kana kubata museve yako, unobva wapararira ipo paugere. Jekanyika akanga aonekwa navarume vatatu, vakanga vakabata miseve iri pamatati, yakanongedzerwa kwaari. Varume ava vakatora zvombo zvake zvose. Iye haana zvake kana kumbopatika, akaramba agere pasi. Varume ava vakanga vari varefu chaizvo. Uso hwavo hwakanga husina kunyanya kusviba sohwake. Muvhudzi makanga makarukirwa ndaza nhema. Uyu akanga ataura ndiye ava mukuru wavo, sokuti aive nendaza nhatu muvhudzi rake. Vamwe vake vakanga vaine ndaza mbiri mbiri. Wendaza nhatu akatarisa Jekanyika kubvira kuzvigunwe kusvika kuvhudzi. Akagutsikana akati kwaari, nditevere. Akatarisa kune vamwe vake ndokuti, imi teverai mushure make. Mukaona ava kuda kuita maminimini, bayai nemiseve yenyu, musambomusumbe handei. Vakatangisa kufamba, Jekanyika ari pakati pavo. Kwavaienda kwakanga kuri kumukwidza, vakakwira vakwirazve. Miti yendudzi zhinji zhinji yakanga zvino yawanda munzvimbo iyi. Iyo yaiva nyika yamambo Chaitezvi. Yaiva nyika huru ine mitunhu isingaverengeke. Hova dzayo dzakanga dzakawanda dzisingapwi gore rose. Mombe dzacho dzakanga dzine nyanga diki diki, asi mhou dzacho dzaiva neminyatso yairembera nokunzvenzvera pasi nomukaka. Mbudzi dzacho ukadziona uri kure waifunga kuti inyati, nekuti dzakanga dzina manyanga makurukuru. Zvakare hadzi dzacho dzaikamwawo mukaka, dzaiva dzorudzi rwamasaiboko. Mbongoro dzainge manyurusi kukura. Vakadzi vose vakanga vakareba savarume vavo. Runako rwavo ndirwo rwaiyevedza. Vaifamba vakazviregerera muviri sokunge vachagodoka. Kutaura kwavo kwaikufungisa kanyuchi kaya kadiki diki
kanonzi monga kana uchinge wakambokateererawo. Vaitaura zvinyoronyoro. Hakuna murume aisvika munyika iyi akasada vakadzi ava. Vana Jekanyika vakapfuura dzimba dzakawanda kwazvo. Vakadzi navana vaibuda mudzimba dzavo vachitarisa murume uyu akanga abatwa. Pava pasipo Jekanyika odedera mabvi. Vakasvika pamusoro pechikomo paiva nomuzinda waChaitezvi. Dzimba dzacho dzakanga dzakavakwa namatombo, dzakapfirirwa nouswa. Pakati pomuzinda ndipo paive nedare ramambo rakanga riri guru kwazvo. Padare apa ndipo pakasvikogariswa Jekanyika pasi. Vakadzi navana vainge vashamiswa nokusviba kwake. Dundundu rake rakanga rizere mvere. Mvere idzi dzaibva dzanobatana nedzimwe dzakanga dziri muhapwa make. Dzokewo kuno kuchirebvu neshaya zvangoti mote-mote nendebvu dzakanga dzisina gusa kwamazuva asingaverengeke. Vakadzi, pindai mumba. Hamuna basa rokuita here? Rakadaro zirume zirefu-refu raive nendebvu dzousopo. Rume iri raive nendaza 4 mumusoro. Jekanyika akaona kuti vaive nendaza zhinji muvhudzi ndivo vaivewo nezvigaro munyika yamambo Chaitezvi. Kutaura kwakaita rume iri, vakadzi vose nevana vakanga vari panze vakabva vati potyo-potyo kupinda mudzimba. Avo varume vakanga vari padare vakabva vati zii kunyarara. Tondo, tiudze, zvanzi murume uyu amabata, ayambuka mazorodze achiuya kuno uku, ndizvo here? Rakabvunza rume riya raive nendaza 4 mumusoro. Hongu Changamire, murume uyu akaonekwa nezuro navakomana vemombe ari ega mumuti. Zvino nhasi mangwanani ano tamuhwandira ndokubva tamubata atoyambuka mazorodze. Hapana chinhu chaatataura kana isuwo hatisati tambomubvunza. Akadaro Tondo, murume uye wendaza 3 muvhudzi, akabata Jekanyika aine vamwe vake kurwisi. Pane chadya here izvozvo? Akabvunza Madzudzo, murume uye wendaza 4. Kwete Changamire, tichangosvikawo iye zvino uno, saka hapana chaatadya. Ko, amboda kukurwisai here? Kwete, haana kumboita kana chimwe chinhu. Zvakanaka, mupei chokudya chavakomana vembudzi chiri mumba mavo umu. Hatingatauri nemunhu asina chaadya. Kunyangwe dai anga ari nhume, angatitaurira sei iye aine nzara. Jekanyika akatorwa naTondo navarume vaya vaviri ndokusvikopiwa sadza rakabiswa pane revakomana vemombe. Sadza racho rakanga riri remhunga rainyatsonhuhwirira zvakanakisisa. Raiva nomukaka wakakora wakanga wakatsvukira noruomba. Mukomana akaita musoke kudya ndokutozofema apedza mukonde wose kuti fu. Apedza kudya akatora mukombe wemvura waakanga agadzikirwa ndokubva auti tsvai kunwa. Mushure mezvi akadzokera kudare naTondo ndokusvikowana pavana varume vaikwana 20. Kumberi kwedare ndiko kwakanga kugere Madzudzo. Akatarisana navamwe vakanga varipo. Akasvikogadzikwa pakati paMadzudzo navarume vaya 20. Tondo akamira kuseri kwake aine pfumo mumaoko. Madzudzo akatendeuka achibva asaidzira dehwe raiva seri kwake. Uku kwaivawo nemusuwo wainanga mumba maChaitezvi. Madzudzo akabuda nomusuwo uyu ndokuzodzokera kwapera chinguva chishomanana. Zvaakangopinda mudare, varume vose vakatanga kuombera. Iye Jekanyika akaomberawo pamwe chete navamwe. Mushure mechinguva, gusvi richiridzwa. Mushure maMadzudzo makauya rume refu rakanga rakafuga gudza, rakashongedzwa namakanda embada. Kumpendero kwazvo kwakatungirwa chuma. Padundundu pake paiva nedombo rinenge zango, asi richitaima. Mumusoro makanga muine ndaza 5 uye makarukirirwa chuma. Dumbu rainge raimunetsa nokuti rakanga rakakura zvokuti rairembera. Kuzoti pakugara ndipo paibva paita mushando chaiwo. Rume rakasvikoti padyo naMadzudzo tende kugara. Uyu munhu aive mambo Chaitezvi. Aidikanwa kwazvo navanhu vake. Hapana aimutya nokuti aidisa kwazvo kutaura nyambo namachinda ake. Akanga asingambomirira zvokupirwa sezvinoitwa mamwe madzimambo. Inga pano panhuhwasi wedu, pari kunhuhwa chidembo. Chaitezvi akatangisa kutaura, mamwe machinda akabva atangisa zvawo kuseka.
tiudzei kanhai Madzodzo, wachibata kupi chidembo ichi? Ndiani iyeyu? Murume uyu abatwa nejinda renyu Tondo, angayambuka mazorodza achiuya kuno. Anenge abva nokumaodzanyemba achitevera Zambezi ari ega. Kana ari nhumwa achatitaurira. Zvakanaka Madzodzo, mose machinda chimbonyararai. Ipai nzeve dzenyu kumukomana uyu. Taura zvako mukomana, asi unofanira kuziva kuti wasvika padare ramambo chaitezvi. Akanga atoona kare kuti haasi baba wake chine ura hwavo. Kana uchinge watumwa tose tagadzirira kunzwa mashoko ako. Jekanyika akatsukunyuka ndokuti, Changamire, handisi mutakuri wamatama, handisi nhumwa. Ndiri mupfuuri zvangu. Tsvimbo nemuseve zvandinofamba nazvo ndezvekuzvidzivirira kuzvikara zvesango. Ndakatiza munyika yashe wangu pamusana pekusagutsikana nokutonga kwake. Ndiri kungopunyaira zvangu nenyika ndichitsvaga pokugara, asi iye zvino handisati ndapawana. Jekanyika akapindura akatarisa Madzodzo, uyo aionekwa semunhu akanga aine tsiye nyoro. Zvino zvawave nzungu yasvetuka kubva mugango ikawira mumoto. Hausati wanzwa vakuru vachiti, natsa kwaunobva, kwaunoenda usiku. Isu tinovimbisika nokuti kakara kununa kudya kamwe. Unoti tinokuregera uchibuda pano uri mupenyu? Akabvunza chaitezvi, asi hapana kana mumwe chete akadavira. Mukomana uyu ane chiso chinotsvaga kana zvacho chakafidigirwa nendebvu. Kana muchiwirirana neni, ngaambogara zvake pano apa, nokuti akada kuramba achifamba mumwe musi angadyiwa nezvikara zvomusango. Changamire, nguva dzose hamuwanzokanganisa mukutonga nomukuranga kwenyu. Asika, murume uyu hatimuzive. Kutaura kwenyu munenge matomugamuchira kare. Zvinoreva here kuti muri kuda kumupa nzvimbo pano pamusha penyu? Akabvunza Tondo. Wati yomupfuuri ingapere uswa here, nai Tondo? Mambo akadavira nomubvunzo. Kwete Changamire, handifungi kuti Tondo ari kufunga zvemiromo inoda kudya. Isu makatipa nzvimbo mukatita machinda enyu pamusana pokutiziva uye pamusanda pehondo dzatakarwa pamwe chete nokukubatsirai kwatinoita. Murume uyu wamuri kuda kugamuchira uyu, isu machinda enyu hatimuzive. Izvi ndizvo zviri kuita kuti moyo yedu itsutsumwe chete. Rimwe jinda raive nendaza nhatu mumusoro rakapindura. Madzodzo, taurawo zvaunofunga. Unoti ine zvataurwa nomujaya uyu. Changamire, namachinda mose muri pano, munoziva kuti hapana misha iri pedyo nesu. Kana murume uyu akatiza zvechokwadi, kwaanobva kure. Chakatiza chacho chikurukuru. Dai chaiva chidiki, haisvika kuno ari ega. Tombotanga tamuongorora tisati tamutambira, uyewo hatingamubvumidzi kupfuura nokuti angadai ari tsori. Akadaro Madzodzo. Zvakanaka machinda angu, apa hapana nyaya yatingazororere. Chiendai zvenyu mundochengeta mativi enyu zvakanaka. Mukomana uyu achagara naMadzodzo kudzamara iye Madzodzo ega agutsikana kuti munhu kwaye. Jekanyika akabva asara ana mambo naMadzodzo padare. Vose vakasara vakangoti zii, pasina aitaudza mumwe. Chaitezvi aitonon'ona zvake mazino ake. Uyuwo Madzodzo aitoveza zvake mupinyi wake. Mambo akatozopinda nesuo rainanga kumba kwake zuva rava kudoka. Mushure mekunge mambo aenda, Jekanyika akati kuna Madzodzo, ko nhai sekuru, pane pandingawanawo here mvura yokugeza muviri? Ndarukutika chaizvo, ndinofunga kuti kugeza kungambondisimbisa zvishomanana. Nyarara zvako, muzukuru, uchagadzirirwa mvura yawareva. Zvose zvaunoda uchazviwana. Hauone here kuti mambo anokuda kwazvo? Gara zviya muzukuru, hauna kunge watiudza zita rako. Ko, unonzi aniko nai muzukuru? Ndinonzi Je, ndinonzi Hohodza sekuru. Haana kuda kupedzisa zita rake chairo. Inzwa akahohodza. Dai mambo anga asingakude ungade watonhora kare kwazvo. Kumunhu anenge adiwa namambo wedu kudai, tunoita zvose zvatinogona kuti afare. Pamwe mambo achada kuti ugare pano. Zvino haungagare uri wega, tichatokutsvagira mukadzi kwazvo. Shoko rokuti kwakanga kwabatwa munhu
rakakurumidza kupararira kwazvo mumisha yamambo Chaitezvi. Vanhu vose vakabva vaziva kuti kwakanga kwabatwa munhu ainzi Hohodza. Zvakanga zvazivikanwawo kuti mukomana uyu akanga asina kuurayiwa. Ndizvo munhu wose akabva aziva kuti munhu uyu aidiwa namambo. Kwakauya vakomana navasikana vakawanda kwazvo vaida kuona chiso chake. Hapana akakwanisa kumuona nokuti nguva dzose aigara padare namadzudzo. Dare racho raiva ravarume vakuru chete pamwe chete namachinda. Munguva dzamauro paiungana vakuru vakuru vomusha navakomana vabve zano. Ava ndivo chete vaikwanisa kuona munhu uyu. Ava mauro Jekanyika akanga agara pedyo namadzudzo nerimwe zirume raingunopuputika kutaura richikanga mandire muchizenge chevhu. Vasikana vaviri vakabva vasvika. Vasikana ava vaiva varefu asi zviso zvava zvanyatsooneka nokuti kwakanga kuine rima zvishoma. Vakasvikoti pfugwada kupfugama ndokuchira unyarara zvavo. Pava pasipo mumwe wavo akati nakazwi kanyoro-nyoro, mvura yavira chirombo we, taigarira kumusasa uri seri kwegota ravakomana vemombe. Zvakanaka muzukuru Reriya, ndava kuuyawo. Akadaro madzudzo achirongedza mpinyi yake. Apedzezvo akati, Hohodza, uya kunoti mbonoona. Hohodza, chimwe chikomana chakanga chichikuchidzira huni mumoto chakadzokorora. Chishiri chiya chinoswero kakachura miti musango. Jekanyika akazvinzwa asi haana kudavira. Akazviyochidza kuti chinonyenga chinohwatira, chinosimudza musoro chawana. Vakatenderera gota ravakomana vemombe raiva kuseri kwemba yamadzudzo yakanga iri kuseri kwemba yamambo Chaitezvi. Vakabva vasvika pachimusasa chokugeza. Vasikana vaya vaviri vakanga vakapfugama nechepedyo nomusuwo womusasa uyu, uye akanzi Reriya namadzudzo. Akanga aine gate remvura rakafidigirwa pamberi pake. Mumwe wake akanga aine rakewo asi rakanga risina kufidigirwa. Jekanyika akatarisa madzudzo pamwe chete navasikana ava asi haana kutaura. Vasikana vakaramba vakapfugama vakatarisa pasi. Muzukuru Hohodza, iyo mvura yakafidigirwa inopisa, iyo isina ndiyo inotonhora. Sarudza yaunoda iwewe. Ndingageze zvangu neinopisa sekuru. Jekanyika akadaro asingazive kuti vasikana ava vakanga vatumwa kuti asarudze waaida. Madzudzo akambenga mutaurira kuti zvaiwanzoitika kuti munhu akadai apiwe mukadzi namambo. Vasikana ava vaitorwa mumisha yainge yakurirwa namauto aChaitezvi muhondo. Iye zvakasarudza gate raive nemvura inopisa, musikana uyu akanga ana Reriya akabva atora gate rake oenda zvake. Reriya akauchira ndokusimudza gate rake opinda naro mumusasa. Akabuda aine hwidibiro achibva aenda kumba. Jekanyika hapana chaakamboziva, asi pamurawo waChaitezvi navanhu vake izvi zvaitoreva kuti Reriya akanga atodawo Hohodza. Dai akanga asingamude, angadai angosiya gate rakakwidibidzwa. Chienda undogeza Hohodza, tichakugadzirira imba yokuvata. Reriya uyu tina makore 2 tinaye, mudiki kwazvo pakuzvarwa, asi chete kuti ane muviri mukuru. Kana wapedza kugeza, unozondiwana padare. Apedza kugeza, Jekanyika haana kumbofungidzira chikonzero chokuti makate 2 akanga aunzirwei. Zvakasvika padare, akaona paungana varume vazhinji kupinda vaakanga asiyapo. Kana mambo Chaitezvi akanga aripo, madzudzo aingunopira mambo mashoko akanga auya navanhu vakanga varipo. Kose kose kwakarurama changamire. Zvipfuyo zvose zvakakokorodzwa tazviverenga tikazvisairira zvakare mauro ano. Hakuna matama auya kubva kune mimwe misha, saka zvinoreva kuti kwese kwakanaka. Taruvinga anoongorora divi rokumabvazuva ndiye chete asati asvika, pamwe navarume 3 vaanofamba navo. Handizivi kuti chii chavabata, asi vabva pano apa mangwanani chaiwo. Irume rouchika iro, zvimwe pane pavaona monga, uye pamwe vari kutomora izvozvi. Murume wacho anoshamisa, akanzwa tsoro haasiye. Zvino zvadzinoswero chema kudai anodzipedza here? Akadaro mumwe murume akanga arara namaji makumbo ari kumoto.
zuva ranhasi harina kundifadza zvangu ini. Bvudzi rangu riri kuramba richingoti nyau nyau. Izvozvi zvandiri pano ndinenge ndiri ndega ndega musangodema dema. Hana yangu iri kuramba ichingorova, Tondo akadaro. Asi Tondo uchine ramangwananiso chaitezve akabvunza, nokuti akanga asina kufadzwa namashoko ekuti Taruvinga akanga asati asvika. Kwete ishe wangu, ndati ndirevewo zviri mumuviri wangu. Zvino ndikaramba ndakati zii, hamuzoti hameno zvandiri kufunga here? Ndiani avaona vachienda? Vaenda nembongoro here kana kuti netsoka? Rimwe jinda rakabvunza. Vose vaenda nembongoro. Wati wakamboona Taruvinga achifamba netsoka iwe? Madzudzo akadavira. Vachasvika zvavo, ndiko kuti timbotandara tichibvunza mashoko ahohodza aturikwa semvura yehore, akadaro mambo. Nguva yose Jekanyika akanga achinyatsoongorora mambo chaitezve. Vashoma vanosvika pano vakaenda. Dudundu rake rakanga risina kunyorwa, uye rakanga risina kana nakamvere zvako. Haana kufarira zvakanga zvava kuda kuitwa namambo zvokumubvunza mibvunzo. Akabva atangisa kufunga musha wachipezvero waakanga aramba musikana akanga akanaka samare. Akafunga kukandwa kwakanga kwaitwa musoro wanherera nokutangiswa kwakanga kwaita hondo namupamba washe. Ipapa hana yake yakabva yati tibvu kurova. Akafungawo vasikana vaviri vaya vamakate emvura. Pava pasipo pfungwa dzake dzakaenda kuna baba vake vaakanga asingazivi uye asina chokwadi chokuti achavaona here. Pfungwa dzose idzi dzakabva dzamushayisa zano, asi akazofunga zvekutaura namadzudzo nekuti aiva murume ainzwisisa. Teererai, he, teererai. Akadaro, murume uya wekuita maji, tsoka dzakangoti kumoto kwindi. Haungadaro wava kurota iwe? Ko, wadii kuenda kumba kana waneta? Madzudzo akabvunza. Kwete, handisi kurota. Isai musoro pasi sezvandakaita izvi. Munzwe kuridimuka kwembongoro. Nditaruvinga navamwe vake chete. Ndiani angaridimutse mbongoro zvakadaro achipinda mumusha usiri wake? Akadaro madzudzo. Kumhanyiswa kuri kuita mbongoro kwacho ndiko kusina kunaka. Chii chanomhanyisira mbongoro zvakadaro iye ava kupinda mumusha? Sei vachiita sevanhu vari kutandaniswa? Tondo akabvunza aine shungu pamusana pekuti mambo akanga aramba kuuraya Jekanyika. Nhasi Tondo anatwo. Chii chingauye nhasi? Tagara makore maviri pasina chataona. Inga zvipfuyo zvedu nemhuri zvakagara zvakanakisisa. Chii chiri kukubaya-baya nhasi mumwoyo mako? Nhasi unenge uri kuvhunduka-vhunduka iwe. Madzudzo akataura izvi asingafari namazwi aTondo. Ndipei mvura yekunwa, ndipei mvura kani. Taruvinga akashevedzera achifemereka. Akambopukuta dikita kumeso kwake, akanga asisagoni kunyatsotaura, nokuti pauro pakanga paoma kuti papata nehuruva. Padare apa pakamboita runyararo vachimirira kuti Taruvinga ambonyatsotura mafemu. Kuzoti apedza akatarisa chaitezvi namadzudzo pamwe chete. Paakatarisa kuna madzudzo akabva awira pana hohodza. Ndivo ava, ndiye mumwe wacho iyeyo. Ndiani murume uyu? Ndiye mumwe wevataona uyu. Rukanda rwacho ndirworwo. Vose vakasviba kupinda vanhu vedu. Taruvinga akataura izwi richibva rashoshoma. Mupei mvura madzudzo. Taruvinga chimbotura befu. Mujaya waunoona uyu abatwa naTondo achiuya kuno uku mangwanani. Tondo ati anga achibva kumaodzanyemba. Zvino iwo unochengeta diviriro kumabvasuva. Ko chii chawaona? Mambo akabvunza asingarakidzi kuti zvaimuvhundutsa, asi mumwoyo make zvakanga zvamurwadza chaizvo. Akaziva kuti angasvoorwa namachinda ake kana akaramba kuti hohodza itsori. Regai ndinyatsokudze changamiri. Ini navamwe vangu ava tafamba mangwanani ano takatasva mbongoro dzedu. Tanga tichingotevedza Zambezi ndokubva taona utsi kupfumbuka seri kwegomo riya rinonzi Muturi. Ndaudza vamwe vangu kuti utsi uyu hausi hwesora nekuti hwaramba huri pachinzvimbo imwe chete. Taendako tichihwanda nemiti ndokusvika atova masikati. Patangoti tenukei nedivi iroro regomo, tabva tatanga kuona mombe nembudzi dzakaita fararira dzichifura zvadzo. Tichangoti fambe-fambe, taona makumi namakumi avarume voga voga. Tavanyenyeredza ndokupfuurira tosvika kune rimwe gomo riri seri kwaMuturi. Tasvika pane kamwe kamusha kanonzi kachiri seri.
pakapfuura navanhu vacho. Zvinonzi vakatora mwana waiye Chiriseri, uyewo vanga vachibvunza mambo Chaitezvi. Zvatabva paChiriseri tawana vava kubika ihwo hutsi huchingopfumbuka. Hunzi ndimambo Godzi anofamba navanhu vake vachirwisa nokutora umambo navakadzi vavanoda. Taruvinga akambomira achinwa mvura. Ndakuudzai kare kuti murume atabata haasi ega, asi mukandiita svosvo segondo. Tondo akadaro ndokubva anyarara zvake. Tondo, uri gunguo here? Iro gomo riri kutaurwa naTaruvinga haurizivi here? Unobatanidza sei vanhu vari pasi kwenyika uko nemukomana uyu anga achibva kumadokero? Iwe wega ndiwo wataura kuti aonekwa navakomana vemombe ari ega, uyezve ukamubata ari ega. Zvinoreva here kuti wanga uchinyeba? Mambo akabvunza achida kumbunyikidza Tondo. Zvino iro gunguo zvarakatya akafa mangani. Tondo akabvunza achibva arega kudavira nemwe mubvunzo. Chaitezvi akaona kuti akaramba achitaura nyaya iyi yaizoenderera mberi. Akaonawo kuti zvimwe vamwe varume vaizofungwawo saTondo. Ndopaakazoti, inzwai varume, chiendai kudzimba dzenyu. Pano panosara madzudzo, Taruvinga, Tondo naTanhira. Wohodza anosara namadzudzu. Varume navakomana vose vakaenda sokutaura kwamambo wavo. Vaenda, Chaitezvi akati, Taruvinga, zvawasvika paChiriseri. Wanzwa kazvichinzi Godzi ari kutsvaga Chaitezvi. Uongu Changamire. Sokuona kwako iwe, unofunga kuti zvingavatorera mazuva mangani kuti vasvike kuno? Vanhu vacho vane zvipfuyo zvizhinji kwazvo. Zvakare vanomusikana pakati pavo. Dai vachifamba masikati, ndaiti vangatora mazuva maviri chete kusvika pano. Zvino zvavanofamba usiku, ndinofunga kuti vangasvike nezuva rechina. Madzudzo, mazana marayanwa, unofungei nezvataurwa nomuchinda uyu? Iwe unofunga kuti Godzi uyu ari kuda kundirwisa here? Mambo akabvunza akatarisa jinda rake kumirira mhinduro. Changamire, vanorwisa vatsvagi chikonzero. Muno upfumi hwakawanda. Hamufunge kuti upfumi ihwoyo hungaite kuti murwiswe here? Izvo zvitava kutopedza nguva nokuswero kurukura iwo musoro wenyaya uripo. Nhume ngadzitumwe nembongoro dzindoshevedza madzisabhuku ose navateveri vavo. Hatingarwisi makumi namakumi ataurwa tiri vashoma kudai. Madzudzo akadaro. Ndimbokugamai muromo vamadzudzu. Akadaro Taruvinga. Isu tose namasabhuku edu hatingakwanisi kurwisa zvandaona. Matii kuti titumire vakadzi vanogona kuchapa magwa kumhiri kwaZambezi kundokumbira sahwira wedu Murozvi, uye kuti atume mauto azotibatsira. Magwa edu akaenda ose, naivowo vakauya naavo azere. Zvimwe tingamboedza kurwisa Godzi. Zvakanaka machinda, muchienda zvenyu kunorara. Taruvinga neweTondo, mangwanani munoronga zvekutumira nhume nembongoro kundoshevedza masabhuku ose. Iwe Tanhira, ucharonga varume navakadzi vanoenda mhiri kwaZambezi. Iwe Madzudzo nomukomana uyu, ndimi munoramba makatarisa mafambiro ehondo yaGodzi. Mushure mamazwi aya, Chaitezvi namachinda ake vakabva vaparara vachienda kundorara. Ndatenda nekuteerera kwenyu.